vanhu vaviri, muzukuru nemwana wangu firstborn. Firstborn yangu anonzi Gift, anorwara necerebral palsy, ane 32 years. Gift uyu haafambe, haataure, ndine ruoko rwake, ndine gumbo. Munyaradzi muzukuru, mwana wangu musikana akashaya, ane cerebral palsy zvakare, haafambe, haataure, anongogwesha. Dambudziko randinaro nderekuti vana ava munyaradzi haana wheelchair, munyaradzi anodawo mapamba, anenge achidawo sipo, anodawo chikafu, anodawo kuendawo kumaexercise. Saka iko zvine zvinhu zvaakundiremerawo kuti ndiende naye kumaexercise, nekuti ndiri munhu anorwarawo nemwoyo. Nditoriwo pamushonga wemwoyo, mwoyo wangu unonzi une mvura. Ndinotengawo, ndakanzi ndipore ndichitenga mapiritsi $70 pamwedzi wega wega nachiremba. Gift wangu uyu haafambe, haataure, munhu anodawo mapamba, ndini gumbo rake, ndini ruoko, chese chaanoda. Anodawo chikafu, anodawo wheelchair, anodawo zvokudya, uyezve nekugarawo pakasununguka naye wangu. Amai vaiye muzukuru uyu mwana wenyu? Mwana wangu second born anosiyirwa naGift. Ari kupi mwana wenyu? Akashaya. Akashaya pakusununguka mwana iye. Akaita zvokudonha pamubhedha. Saka kudonha kwaakaita pamubhedha, vana chiremba vanoti kudonha kwaakaita pamubhedha akazvitakura, ndo zvakaafektawo mwana akavhunduka. Saka nhasi uno ndo dambudziko rine mwana wake wandinaye pamakumbo. Vachiremba vanoti cerebral palsy. Baba vemusha havapo, baba vemusha vatova ne7 years vasingagari pano. Usaziva kufunga kwemunhuwo kuti ndo zvaakatizawo here, handizivewo. Pano pamugere ndipani? Pamba patete hanzvadzi yemurume. Hamusi kubhadhara rendi? Kwete, handisi kubhadhara rendi. Asi vakunditi ndibve panapa. Vakukuti mubve? Vakunditi ndibve pano, ivo tete vacho. Mukuru uyo akambowana mukana wekuenda kuchikoro here? Akamboti endeiwo achiri mudiki, akaenda kuruvimbo. Ndiko kwaakamboti dzidzeiwo. Ngangoti akadzidza 3 years. Mazuva iwayo ndaigara side rekuSouthampton, ndaiva baba vanga varipo. Saka patakazobvawo kuSouthampton, baba basa vaishanda mugavhumende. Kubva vazoregedzawo, kubva tazonzi natete hanzvadzi yavo, haungachiuya ugari panapa nevana. Saka kuchikoro kwaGift kwaifamba bhazi. Bhazi iroro rakabva ratati kwanise kuyazotora munhu wekuWaterfalls. Mazuva acho iwayo ndokuregedza kwakaita Gift kuenda kuchikoro. Ndobva ndazombotsvagawo mota yekuti aende naye aende kuchikoro. Kubva ndabatana nemumwe munhu, ndonguva dzainetsa dhiziri, dzakatanga kunetsa dhiziri nepeturu madhezai. Akangozoti endewo. Baba vandakanga ndabatana navo kubva vati mwana wangu haachaendawo kuchikoro, ndokuzoregedzawo kwakaitawo Gift. Zvaakundiremera. Ndinotosumudza ndichienda navo ndonovagadzika kuchimbuzi. Kana vaipedzawo kuzvibatsira, ndoklina ndini, ndovadzosera pakanaka. Inini hangu ndanchikumbira kuruzhinji rweZimbabwe kuti dai ndakwanisawo kuonawo mapamba nesipo nechikafu chokufidha vana vangu, chokuti vana vangu vadye vagute, nekutiwo ndionawo pekugarawo pakatambanuka, kuitira kuti ndigonawo kuitawo zvandinokwanisawo, kana nemari yekuti ndiwanewo kutanga kuitawo bhizinesi, kana kuri kupfuwa huku ndoitawo zvehuku, ndakagarawo pakatambanuka nevana vangu ndichivaona. Nokuti hapana munhu anoda kuti ugare pamba pake uine vana vakadai. Vana vakadai hapana munhu anovafarira. Kunze kwangu inini mai vacho ndakabereka, ndinotoda vana ivava. Ndauna munhu waunomusiyira kuti nhai sara uchichengetawo vana vangu, hapana. Ini ndoga ndinotokwanisa kuita kubatsira vana vangu ivava. Vanoda kundibatsira vangandibate panhamba dzinoti nhamba dzangu 0773
679 726. Ndidzo namba dzangu idzo. dzokororai namba dzenyu amai. 0773 679 726.